Ndokwazisai mose nezita raJesu. Amen. Makafara here vana vaMwari? Amen. Kana makafara Mwari ngaavongwe. Yeah. Toda kutenda vakabva zuva razuro kubva mangwanani sekuru vangu vaNdlovu vachitaura vhangeri rekuti isu titendeuke. Hamuriko here umalume wangu lo Mina mutaka madlovu. Ndogotendazve ramasikati rakaa richiti zvambura zveseri neseri. Hamuriko here vana vamwari? Vadhuvezve vakaa vachirirova vachirishandurudza. Vavariro ndeyekuti iwe neni tiinde kumusha. Yes. Eh, ndihusband wangu iyeye nekuti ganyiwa idhuve. Ah, muriko here? Ndokubva kwauya manheru rakazvambugwa nasekuru zvakare ah, vabwititi muriko here imi raingobwititika nengari yekuti vanoda kuti isu tiinde kumusha saka mukati memangwanani ano tisingatambisi nguva yedu ini musoro wangu wenyaya uri kuti iwo wadzura hoko muriko here vana vamwari iri kuti iwe wadzura hoko chiiko chinombonzi hoko kunyange dai wakapinda mukati memarriage marriage yatiinayo unoroogwa kubvisigwa rovora mapedza unochadha wosungirigwa chimhete chepachigumwe ihoko yekutaridza kuti hakuna achauyako kuzhe kwaiyeye abisa ndohoko yawatemigwa Kune vamwe vane hoko dzamakereke yekuti kana uchisvika ipopo panenge pakacheregwa chitanda vanenge vachivimba nacho kuti ndo pane pawa ravo rose ivavo vanenge vachiti ndo hoko yedu chiregai timbohwavo kuti ko iye mwari wedu une hoko here chaipi yake hoko yawadzura iwe neni ndeipi hoko yake kuyanga muverengi Famba famba. Zvakazarurwa chapter 12 verse ya 7 to 9. Makamuri uri kukaka mwe. Verse 7. Yes. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Yes. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Yes. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Yes. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakandirwa pasi. Ita Iyo verse by verse ukumhanya. Verenga. Verse 7. Yes. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Izvi. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Izvi. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvikanzi zvino shato huru hamuriko here imi yakaronga chikwata chayo zvikanzi handei tindovagwisa ivo vakuru vari pachigaro zvikanzi ivo vakasimukawo nehondo yavo zvikanzi vakatanga kugwa hamuriko here imi famba famba Famba. Verse 9. Yes. Zvino shato huru yakandirwa pasi, Izvi. iyo nyoka yekare Yes. inonzi Dhiabhorosi Izvi. naSatani, munyengeri wenyika yose, Yes. yakakandirwa panyika, Izvi. navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Zvikanzi pavakagwa Shato yakanga ine vatumwa vayo namukuru akanga ana vatumwa vake mhm. zvikanzi vagwa shato haina kukunda iyo navatumwa vayo vakakandigwa pasi hamurikuerekereya mwari mhm. hakuna anokunda mwari mhm. unoziva taiti kare tichakura so waiti kana uchifamba unenge uine shamwari dzako zvekuti iyo paunenge uchifamba wadenhewa so unongoonekwa kana kusimudza mapendekete kuratidza kuti wakatsamwa shamwari dzako dzokubvunza waitweiko nhai chipo kuti iye rumbidzai uyo andidenha andidenha rumbidzai unzi ha iwe ungakundwa narumbidzai isu tiri pano mhani tokukokera tee tichivokera tiinewe hande tindomuona rumbidzai vanobva vauya ka chiri chigen'a so obva wanzi Murume wacho anenge achitungamira onzi zamura mai vako iri iwe zamura mai vako iri unohwa kana ariye akamira so akaikika unohwa kutoti ndizamura mai chairo rakikiwa wobva watopika muri peri vana vamwe wobva wapika kuti ndinobhonza aniko ini ndini chipo zveini wakikirei zamura mai vangu ndotanga kusimuka muri kweri patinenge tobva so kana hama dzangu Dzinondibhipa, dzinondibhipa sure uku. Zikaona kuti ndokurigwa, vanotouyawo naivo voitawo chovha chovha hecho ichovha chovha hecho. Ndozvakaita Satani, akasimuka nehondo yake, zvikanzi andaiti ndobvisa mukuru, but Mwari ndiMwari. Yeah, amen. Chovha chovha yakashaya basa. Kuperekedza perekedza kwakashaya basa. Wai vakakundiwa, vakakandiwa pasi nekuti shato haina kusika. Haisiri the owner of the universe. Haungakundi mwene wemba chero ukagara uchifeva nomurume wake, mukadzi wake, mukadzi wake. Nerimwe zuva kunyange aneedza anongodzoka kumba. Mai Peshi, ndauya. Achikamhina noutachiona, ndauya mukadzi wangu, ndauya mukadzi wangu. Imhaka yei wadzoka kumba? Iwe ndiwo mukadzi chaiye uripo. Hakuna angakunda Mikaeri. Iye akagwa akakandira shato pasi, ende yakandigwa pasi haina kuzokunda. Akakunda ndiye muridzi wenyika, him Jehovha Jireh, Jehovha Nisi, El Shaddai. El Shaddai, munoziva kuti Jehovha Rafa. Amen. Warova, wakunda, wakataridza kuti ndini muridzi. Pana anobva neni, ngabate bate zvako kudini, asi hapana. Ipapo ndo pakadzikwa hoko. There is no sin in heaven. Hapana chaisa chiri pano, ndo hoko yakatemegwa. No more sin. Chitema zvikanzi hokoyo nyika, shato yakandigwa pasi, hokoyo nyika, asi mufaro kudenga, hoko yadzikwa. Iwe manje neni tiri pano panyika, ndo patinoti tisingatoverengi nebhaibheri racho. Mumwe haatoritengi, vepublishing vanototambura nekutosimudza mabhuku. Iwe unenge uchingoti homwe mayasi mayasi homwe, hapana nechiripo. Asi zvikanzi kune mafuta akachipa, munonosimudza makatoni. Hondo yamuri kutanga, vana mai nana baba, hamuzoikuri. Verenga chibhaibheri chiri mufoni. Mazuva inofuma yakadhakwa, wotohwira bhaibheri chiverengwa kupurupeti. Nhasi iri pachapter yakatoteswa, tatokuna Matthew, kuGenesis takatanga rimwe zvino. Hapana chaunenge uchiziva, wadzura hoko. Pekutenda chaipo uri kuinda uchiparasha. Handifamba nevhesi. VaGaratia chapter 4, vhesi ya4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake, wakaberekwa nomukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro, kuti adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti tipuwe umwana hwedu. Ndiraunzwika. Zvikanzi vakati vagara vamo mukati medenga, vakati hondo tarova, tapedza zvokugwa, tochiita sei? Shato yaapasi, asi pasi pana vana vedu, ndo pane mufananidzo wedu, saka todiniko? Vakagara pasi, bhodhi raakugara. Ari pasi anofanira kupona. Iwe neni ngatichironga zano reruponeso wedu adzoke. Mwari vanogwira mubiri wauinawo, asi iwe uri busy kuupenda. Uri kutenga zvigaba zvamafuta zvakagadzirwa noumwe munhu asiri Mwari. Kana uchinge wazora kumeso, the moment yaunozora pachanza chako, that's the moment yaunenge uchiti, "Mwari, muri stupid. Hamuna kundisika sezvandaida." The moment yaunotora chigaba chemapiritsi chekuti uite mahitisi, waunotanga kumwa uchimedza rokutanga, ukati, "Jehovha, bloody bastard, makasika apa pasina kudai, ndaida kuti padai, apa pasina kutsvukira, ndaida kuti padai, pakuzobuya pakadai, ndikozodai, ndikozodai." Ukati, "Mwari, muri stupid." Uri kudzura hoko yakatakwa nomutara, nekuti pavakapedza kuita creation, vainzi vakacho Vachitsauka vaitione zvakanaka. Yes. Come on. Vaiona zvakanaka, asi iwe nekomenti yako yeushato uri kuona zvakaipa. Akandisika ndiri mutema, ndozvandisingade izvozvo Mwari. Ndaida kuva mutsvuku, ndozvandisingade izvozvo Mwari. Ivo vapedza kusika vakati zvakanaka, iwe ukati Mwari muri benzi. Famba. Vhesi ya 6. Yes. Zvino zvamuri vanakomana, Yes. Mwari wakatuma mweya womwanakomana wake Yes. mumwoyo Yes. medu, Yes. unodana achiti Abba, Yes. Baba. Yes. Saka iwe hauchiri muranda, Yes. asi mwanakomana wava mwanakomana, Yes. wava mudyi wenhaka naMwari. Zvikanzi varonga zano ravo reponesi, vakafunga zvokutumira mwana. Mwanakomana akauya koopfeka pamba but iye ari ishe. And haana kuzvitaridza kuti ndiri Mwari. Wakauya akapfigwa, akatukwa, akaikwa makorona emiwa mumusoro achifira iwe neni kuti tiponeseke. Zvikanzi vaida kuti tidzosekwe back humwana hwedu, but tarisa uone isu takafigwa vanhu vacho. Hatiiti zvakanaka. Unoziva nyangwe tigere so ichasvika kanguva yamaelections, haikona yenyika edu yemuchechi ichati yotanga yavafundisi. Ah, muriko here? Unowa zvisina kumira zvakanaka kuchitobwiwa ikoko. Dai ini ndaenda kuconference, ungaona ngaaende kudondo, iye yaita unopasta ikoko, ini ndoda kupinda muconference. Saka zvandopinda hechotambira mari. Kana masvika munongoti Pastor Ganyiwa, kana masvika munongoti Pastor Ganyiwa, kana masvika moti Pastor Ganyiwa, wadzura hoko. Ah, chokwadi. Mirira munamato ushande. Kana uchipinda muconference wopinda, kana uchiinda kwazvimba inda wakafara. Amen. Ndora wakagadzirwa. Ya, chokwadi. Mwari ngaashandigwe. Yes. Dambudziko nderekuti taakuda kushanda tiine zviwitsi, tichidya zvakapfava, zvokusango hatichadi. Hino tikapinda mukati mamachechi, eridha chaivo akatoona mukomana aitwa eridha kunzi tinotungamirirwa naye kuti zvaita sei. Mungaisa chana chidoko, isu varidzi vari pano tiripo vechechi, ndokuti kudii? Bernard ngaabude chana chidiki, iwe train them young. Uchafa, chechi haifaniri kufa. Yes. And who are you? Ndiwe here muridzi wechechi? Sei uchibvisa vasharugwa kuti vavepo? Ah, muri kweri chirega onera ana mai. Women's ministry Dorcas, munoisa ikaka kanogodii? Munoziva kuti ndakashagwa kuita Dorcas leader ndichiri mai vechidiki. Ndakanyorerwa tsamba. Tau kana uchiri kuzvirangarira, ndakanyorerwa tsamba ikaiswa muletter box. Munoshara chipo chana chiduku, unotitungamirira chiiko isu ana mai vechikuru tiri pano? Eish. Utiticheiko? Eh, eh, ndozita rangu zveshu. Unotitichei? Haana chaanotibudza. Ende pamusoro pazvo, ini handina kukura ndiri musavadhaka, ini ndakatobva kwamarange, marange chairo, ndiri mwana warabhauma kai, ndikutotaura chokwadi. Handina kukura ndiri musavadheni, ndakatobvawo kwamarange, ndiko kwandakabva, asi ndinoshama nenhengo dziri muno vanotodzokawo kwana Marange uko. Ah. Eh, tishandire ini kwandiri ndokutaura chokwadi pamberi paMwari kudai, ini handife ndakadzoka kugemenzi, handiiti, because ndozviziva hakuna chiriko. Asi vari muno, nhengo dzakatoberekwa dziri muno, vane mateneti ari kupurupeti vari muno, unoona ari kumagemenzi achinzi famba uchinyahwaira, Kristu ari kukuona uchinunga dombo, so Kristu ari kukuona uchifamba famba uchizunza gemenzi, tendeuka kumabvazuva, tendeuka kumadokero, tendeuka ugodai, murume achakuitira zvakanaka. ugobvako isu takatobva tototaskana Hakuna zviriko. Akaronga mwanakomana wake kuti adzike nemhaka yei tidzoserwe umwana hwedu hwatakatorerwa nechato. Tidzoserwe tiwane kupona. Usadzura hoko nekuda Amen. kwezvinhu zvenyika ino. Yeah. Iye Mwari unoziva paunoshayiwa napo. Hamuriko here? Ndakambodai so nerimwe zuva ndaperegwa neshuga kwete kuti maoko ekushanda handina ndinawo. Shuga yapera asi zvimwe ndinazvo. Ndikati chiregai ndindozvi kuna mai Dhoka vangondibetserewo nekapu yeshuga ndiitire vana vangu tii vaende kuchikoro. Moziva kuti ndakaumwe. Zvikai wati uri kudai ndikati ndokumbirawo shuga asi musandipa yekapu inondinetsa kupima. Ndipei 2 kg so that pandoshandawo ndodzosa iri chinyi 2 kg. Ndo isingadhuri. Ndakubva ndanzi simuka ndikasimuka ndonopuwa zvikaita soruoko ndobva ndadai vakatora shamhu kuti chap kuti chap kuti chap kuti ndakarohwa mumavoko namai ivavo ndapedza kurohwa ndikati chiizve munhu wangu achandaresva zvikayaiwa ini pano handipi vanhu zvinhu zvangu dzokera kumba unoshanda Eish. Ndokubva ndadzoka ndakasvika kumba chandakaita chii ndakafugama ndikachema ndakachema ndikati mwari ishuga here yandarovigwa ko ndini ndoga ndatanga kukumbira rega ndikuvudze hama yangu muchechi yamwari usatarisira vamwe vanhu pasi Ya chokwadi. Waunofungidzira kuti haagoni kudhiraivha mangwana anofuma achimonya bhazi. Amen. Ya. Rake iwe mwana wako agoroogwa naiyeye. Ndakarovegwa shuga ndikadzoka kumba. Garei garei zvandaitengesa nezvandakakweretesa ndokubva ndapuwa ndakanotenga katoni. Tapedza izvozvo kwakangopfuura mavhiki maviri murume wamai ava akadzingwa basa sembwa. Ndakubva adzoka achimanya. Zvikai zvino tochidini basa rapera. Ini mazuva ayo ndaihodha hove kudhamu ndichinda ndichinotengesa. Baba vaya zvikanzi iwe hendei zvekwamai Ganyini. Vanotibetsera tiwo kuti vanohodha sei hove dziya. Ah, muriko here? Zvikaina mukadzi, ah, chimhanyai zvenyu semunhu womurume. Ini chiregai ndisare muno. Vakusesa kuti shuga iya yandakazvamburira munhu. Ndovati kudiniko? Chechimhanyai zvenyu baba. Ndokubva vauya baba vaye kuma 8 dzeusiku. Kwa kwa kwa. Kwa kwa kwa. Ndikati vaganyiwa kune munhu anonoka. Vakabuda vakandiona ka ah, titambire titambire. Pindai munhu waMwari pindai. Vabva vapinda zvikanzi ah, handimbogarisi. Chandafambira muno ndechekungoti ndoda kuziva kuti mai vanofamba sei vachindohodha fishi dziya. Ndikati aiwa hazvidhuvi. Handei vuyai kuseni. Ndopavakauya namai vachitarira pasi vakanditarira votarira pasi ndikati kwatoinda kure chiregai ndimone kasadza ndakakamona so ndichimonera murume wake naiye so neni ndokubva tadya chive chidzoserwi usadzura hoko kana uchida kuti mwari vafambe newe usadzura hoko dzavakatema Takaenda kuhove takandohodha ndikadzoka navo ndikati iko zvino tapedza kuhodha hatidzokeri achimangwanani tinombomira imi chimirai apa murume wenyu apo ini ndiri apo mune muchiteedzera zvandoita muchingonditarira saka ndaingoti hove dzenyu idzi hove dzenyu idzi ah, ndodzerasha idzi hemutenge zvenyu ah, ivo vakaona kuti ah, hey, mai avatori serious ende dzichitotengwa patakabva ikoko homwe yaka yakazvimba kudai mumwe nomwe waidzoka ne800 kana 900 us taakudzoka kumba sazvimba zvimba kani kati apa panotengeswa wagrosara akati chipei hati tutei tinde kumba ha tatuta kombi dzatitakurira ipapo tabva tauya kudzimba tagara unoziva mwari so usazomhan'arira vanhu ndakaozvidemba Muripo here imi? Misodzi yandakapfugama ndikanyengetera, ndava kutaura chokwadi pamberi paMwari, ndakadurura mwoyo wangu. Takaita mwedzi mitatu murume iye akafa. Akafa. vasara zvavosara vasara vaine mucheche vachangobva kusununguka wangochema zvinotodii ndoti ndikati aiwa hazvidhuvi uya nomwana ndaibereka mwana kumusana wake akandirova iyeye ndoti hanze totengesa tichitengesa icho chaachajaira kungonocho kutiwo mhama asi mai vacho varipo usadzorera chivi kuti mwari vakuponese ndakagara ndichichibereka chana ichocho kugara nacho ndichinotengesa mai vacho vachitengesa ndiinavo munoziva kuti agara makore akawanda mwana iye akatokura azogara mukadzi iyeye kutaura kuno akavigwa kafa haichiko imba iya asi akauya akandioneka munhu wamwari ndikuwa kuti mazuva angu atagwa vana ava Chokwadi. Muri vangani vawakatukana navo vakakuonika vakadzoka bheki kwauri kuti havo vana vangani vazhinji iko zvino tikangotenga shangu ipapo rega vona vamhorosi vamwe inenge wagadya gadya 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 nekuchechi kwacho havabati nguva rega une zvaati friday ichasvika rinotochaya 1 o'clock vachingobika mapetisi akabika icho akabika icho akabika icho achitadzira mwari nekuti tiri kusango maida kuti tidini chengeta hoko yamwari sabva paii zvimwe zvacho zvatinowanza kungobika hatizvidyi zvoshisha Zvapedza kushisha izvozvo unotori murayiro wamwari kuzvishishisa nekuti zvakapfuurira sabhati sadzura hoko yamwari Dzimwe nguo dzatinongotenga dzisina umwari mukati. Uzanogara ndichizvitaura kuti vana mai iko zvino kana masimiriro atinoita so taakupfeka samafuriziti anoonekwa makala ari mupepa. Munhu anotenga according to color yaanoda yefuriziti. Akati ndinoda riya rekoko riya, iwe ukamupara nauyu munoburana nekuti rinenge richinoonekwa kuti iro ibuyu iyo ikoko iyo iyo icheri riri furiziti ndo zvakuita vana mai muchechi kana vakapfeka unonyatsoona kuti iyo iuyu akapfeka unoti iyo icheri iyo sekera varume vasingadhurike kupfimba vakadzi vane varume vavo vanongosvika kuti ndeipi chipo asi achiziva kuti ndimai tsitsi chaita kuti udamwe nezita chii kapfekero tsamba uchingomedza mate ukati utaure kumadhoka uchitsiura uzi ingave kuti hamuna mari dai muine mari muchipfeka sezvatoita iko zvino nyangwe nekurukwa misoro vana mai vorukwa white red pink yellow green chero zvazvaitana madredzi iwayo Munoziva kuti ndakaverenga mabhuku akanzi The Mermaid, muritsvage bhuku iroro. Munaro kumba. Rakanzi The Mermaid. Ndo macolors avo pamadredzi iwayo. And ukaverenga kana vachiinda kumeeting, vanota wear those. Mermaid yakasikwa naMwari here? Kana isina kusikwa naMwari, iwe ndiwani kutora zvisiri zvaMwari uchiunza muchechi? Visa. Mwari unounza zvinhu zveumermaid muchechi yaMwari. Chechi ino ndeyakwe. Ndiani? Who are you? Kana Satani akakandigwa pasi achidzingwa kudenga kuti isu hatichadi chivi kuno vakati hokoyo nyika asi ngatigadzirise vana vedu vadzoserwe umwana hwavo vagare vari vana vedu mwari vachikutevera pasi pano kukupa ivhangeri sekera tichivhura bhaibheri vhurai kuchapta yakati vhurai kuchapta yakati ndimwari vakaritumira kuti isu tiumbike umwari hwedu huvepo famba Deuteronomy chapter 32 Yes. vhesi ya 15 na 18. Yes. Asi Jeshuruni wakazokora ndokupfuura, iye wakakora, wakava mukobvu, akava namafuta. Zvino iye akarasha Mwari wakamuita, akazvidza dombo rakamuchengeta. Verse 18. Zvikanzi zvino Jeshuruni wazokora. Wafarisa muchechi yaMwari. Wakoresa. Waakutambarara sorunyemba. Waakuita zvose zvose muchechi yaMwari. Unongava kugara chaiko muchechi yaMwari vana mai. Unongoti chero zvazvaita bherengende. Wakora. Hambisa rema160 zvekuti kana vari kuno kumberi vakati vape zvidaidziro unozoti kwambuya apeshi, kwambuya apeshi, kwambuya achatadza kutaura ari kuona bherengende uyu. Wakora. Wazokora Jeshuruni. Iko zvino nyangwe navana vedu muchechi yaMwari havachadi matirauza akanyatsoita zvakanaka, vakuda mupombi yekuti kana akapfeka kudai wopfeka wodaidza chinun'una kuti uya uvhare zipi. Now finish. Avete pamubhedha kuti avhagwe. Kana vana baba vaMwari kuno vechidiki ndomupombi dzavakutopfeka, wodana mai B uya uvhare zipi. Chirega uone kune dzimwe nzvimbo dzisingadi kupambiwa. Kana mapfeka kudaro maakuzvimba kunge mune mahandbag musina. Kutambudza zvaMwari zvaakaisa pamuri. Unoziva kuti vana kana vachikura so akakuona mwana wechidiki pauri kufamba kudai akaona zvakadunduvira unondojunga kudai. Nekuti kana iye ari kutoshupika kuti ko chachi chicho zviri kutokutaridza pachena kuti madzura hoko. Chokwadi. Handiko kusimira. Chimera chichibaya chana ukahobaiwa chete ziva kuti ndabva pamutemo waMwari, nekuti hazvifaniri kugara zvichioneka zvakadunduvira. Zvakaiswa panzvimbo yazvo zvinyerere. Chokwadi. Kweiwe ndiwani kungozvimutsa napamberi pavanhu pose. Wafamba wakadaro hazvina kunaka. Famba. Verse 18. Yes. Dombo rakakubereka. Izvi. Haurirangariri. Izvi. Wakakangamwa Mwari wakakupona. Zvikanzi dombo rakakubereka ucharirangarira. Wave stubborn uri muchechi yaMwari. Bvunza mabhiridha akamborehwa vakarirasha. Pavakaona kuti imba yatiri kuvaka haina ihwera pakona, vakazoti riya ratakarasha ndo raive panzvimbo iyoyo. Chazviwisa gare gare kana Kristu vouya. Judgment yakataurwa pano. Kana youya uchazviziva kuti dombo randakarasha iri raifanirwa kuita rapakona. Ngatirangarirei Mwari wakatiita. Vasoni variko asi havanei nezvechechi. Chavo imari. Ukangouya uchitaura zvaunoda anongosona sezvaunoda. Haasi Mwari kamunhu ari kuda mari ndiyo ari kutsvaka. Iwe wondosona wakadaro mupimbinji. Rega uone sabata ipapa tapedza kuzvitaura. Dzakarongwa dzirimo mamonaki mbambamba dzakaregwa dziya. Pane akatoimba asiri musavadha yamuchamurangarira ndichazivi zita rake, uye kuti akapfeka akati mba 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 hameno zvaaitaura. Muchamurangarira hameno kuti ndiye akatoimbawo kuti akapfeka kuti mbambamba, but haasiri musavadha. Warudziva une munhu ari kuzhe. Rega uone dziri mumamonaki dzichafuchinyugwa nesavadha. Unotarira pasi. Naivo mavhendi, Mwari akasika munhu mazino ake, vamwe vacho vaine masaka. Ndodaira kuti vamatera akatora masaka pamazino kwakuisa panguo. Finish. Ende vaisa panguo havachapimi yezino ka, nekuti yezino idukwani, ivo vodhabhula. Kana wofamba so rinonge richingomenyeka so, richingomenyeka so, muchivaona maiganyiwa rikati meni avo Nekuda kwamasaka asoniwa aihwa panguo, iko zvino ongoihwa pese, rikaihwa mberi, rikaihwa sure, rikaihwa masaidi, rikaihwa masaidi. Vana mai votofarira idzodzo, vouya nadzo. Oza ndakaona musikana anga akapfeka mbambamba mutaundi chaimo. Kombi yaikwi achida kuenda Mbare. Kombi yakamira, oza kuti vakomana vaya vanoshirikita vamakombi. Vakaona kuti uri munhu one havanatsomirika, inenge ichiti dhu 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 dhu. Oti famba sister, famba sister, famba. Abva ati, kuti adai gumbo atadza kukwira, kuti adai atadza kukwira. Kondakita achibva angomusiwa muti mba. Ndobva amuti pasiti tsve, zvikanzi iza kumberi. Language iyoyo inorevei? Iwe wacho ndiwe watofambiwa. Sakumberi, sakumberi. Agadzikwa ndikati vangu, nai Mwari, dai ndandiri inini maiganyiwa, ndasimudzwa ndikagadzikwa pasiti. Unoziva kuti ndine vanhu vakawanda vanondiziva indisingavazivi. Chokwadi. Paunenge wasvika pauzunga kuti ah, vanenge vanofeva. Iwe ushaye kuti kuzvanisa ndambofeva. Wozoudzwa neumwe munhu zi imi takakuonai muchijimiwa nakondakitiwa muchiikwa pasiti. Unorohwa nehana. Muriko here imi? Eh, mozwa kucongress yandakaenda kuIron K. Hameno ku 19 inonzi chii? 1917 18 ikoko ndakasvika kumbare ndichida kunohodha ndakamhuruswa namahwindi zvikanzi mai vedu mai vedu mai vedu ndikashaya kuti isuku mahwindi aya kwakanaka vachitotaura matopiki emharidzo dzandakaita kuIMK Zvikanzi tisu takasenga madzimai ekuna makuwadzana uko tikasenga madzimai ainda ose kukendi kukongeswa makanoparidza makaparidza mharidzo yokuti neyokuti neyokuti mumbare hauna zvechokwadi mamai kana kumborangarira asi mahwindi akatondiudza zvikanzi ndimi monzi maiganyiwa imi ende zita renyu munonzi chipo nekuti pandoparidza handirege kuritaura ndoritaura ndo zita rangu Ya, chokwadi. Vakandiudza kurudunura mharidzo so chindiudza dai ndakawanikwa ndiri pagwenzi ndairudunurwa yese kuti mhai makadzura hoko imi famba famba shangu Zvirevo chapter 22 verse ya 28. Yes. Usabvisa miganho wekare. Yes. Wakaiswapo namadzibaba ako. Usabvisa miganho yakare yakaikwa namadzibaba. Uriko here iwe? Tisandobvisa nokuvhobhonyora zvisizvo mumabhodhi matichaenda kundogara. Ehe, pane dzimwe nyaya dzotsikirigwa pasi. Mungaburitsawo here elder nhingi vanoonekera zvakadaro zvamunodhiraivhawo kombi mati zviitwa sei zvoburitswa here pachena asi zvana mai Sirivhiya vasinawo kana ruzambiya vonzi haiwa avo budisai izvo taurai vane vana vakamitiswa haa taurai zvavo taurai vapiwe sendi asi wenyu anovhabhavhabha musabvisa Hoko dzakatagwa namadzibaba. Ah, chokwadi. Famba vhesi rekupedzisira. Isaiah Yes. chapter 43 verse ya 25 na 26. Yes. Ini Ini. iyeni Iye ndini ndini ndinodzima kudarika kwako ndinodzima kudarika kwako nokuda kwangu nokuda kwangu handicharangariri zvivi zvako handicharangariri zvivi zvako ndiye mudzire ndiye udzire ngatitaurirane uye titaurirane rondedzera rondedzera kuti ururamisirwe kuti ururamisirwe ndijehovha vaakutaura uri pano rondedzera uye udye hurukuro uri mumusasa waJehovha kuti Mwari ini ndotadza chandinoresva ndechekuti nechekuti nechekuti reurura Mwari vanokuregerera Amen. Mwari wedu vanotida ngatireurure tiri pano kuti hoko dzatakabvisa Mwari tibetserei tidzidzosere imi muve mutungamiriri wedu wanga achititungamirira ndidhiabhorosi haashandi haasiriye muiti wedu he is not the creator ngatidzokei back kuna mwari wedu iye unotinzwa akachema mberi kwake I was happy nemwana akadanidzigwa zuro kuti wawanikwa Amen. ndakanga ndichidhuveka nemwana iye aitaugwa endai munamatire Pandakazviwa zvikunzi ah makurukutu mwana uya awanikwa ndakafara. Isu kuAdvent Hope takashaiwa mwana nanhasi haasati avonekwa. Takamushaya akaaine gore ne6 months. Sangano rakambomira kunamata zuva rose. Vanhu vakati tsva nedondo kudai. Vakamanya vakadai, vamwe vakamanya vakadai, vamwe vakamanya. Takafamba neshoka. Vanhu vachitsvaka mwana iyeye zuva rose. Hakuna kuparidziwa kana kunamatiwa musi iwoyo. Vanhu vachichema vari kumatondoko, asi takamushaya kusvika nanhasi. Hauna kuwanikwa. Vabereki ivavo vanga vari vechidiki iko zvino vatokura. Vakatozobara vana vamwe vana sure kwaiyeye. But nanhasi haana kuwanikwa. Takachema zvikashaya basa asi hakuna. Saka ndakati nhai Mwari zvoitika here zviya zvatakaona gore riya? Inga tauyawo pano wani koreurura zvitema zvedu. Tina Mwari unotida. Tina Mwari unotigonera. Ngatireurure zvisati zvaipa. Nengari yekuti kana judgment yacho youya yakataurwa madeko pano, tiwanikwe tiri kurutivi rwakanaka. Hendei kurudyi kwatakatumigwa naMwari wedu. Tisaenda tiri kubohwe. Mwari akomborere mese nezita raJesu. Amen.